Techkachi MTV inokupa inyaya inoshamisa zvikuru yaitika panzvimbo iri pakati pegimboki nedora kunzvimbo inonzi Chisamba. Taona maungana panapa zvakamira sei mimi kuti muzosvika panapa? Isusu tauya pano tanzwa kuti pane nyoka yabatwa pano. Kanjira yabatwa nani? Madzibaba Elias. Ini ndangoonawo vanhu vaunganawo ndikati regaiwo ndiuye ndionewo ndazwa kuti pada kubatwa nyoka. Sei muri kuti imi madzibaba wapera? Nekutogeza ningatsina kuti tuya tunoona nyoka. Yatoshiza izvezvi. Murikuenda kuti? Murikuenda kunoona nyoka ichiburiswa namadzibaba. Muda kutoiona? Tikasaiona tikata kuti mumwe ndezvefake. Madzibaba Elias vanoti vakaudzwa nemweya mutsvene kuti pane nyoka yanetsa munharaunda munzvimbo inonzi Chisamba iri pakati pegimboki nedora. Tiri kuona madzibaba Elias vachisvika pamusha apa pari kunzi ndo pakaenda nyoka iyi. Zvakare nyoka iyoyo yakatokonzeresa rufu rwemunhu pamusha apa. Saka madzibaba Elias vari kuti tinofanira kubata nyoka iyoyo topedza zvese zviri kuitika munharaunda kuti veruzhinji vagare zvakanaka. Makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 radio driver class 1 pamugwagwa. Nhasi tiri kunzvimbo yekudora kunonzi kuChisamba. Apo madzibaba Elias vari kutaura kuti pane nyoka yandiri kuda kubata, nyoka yanetsa munharaunda. Ndosaka muri kuona vanhu vese vakaungana wauya kuzoona chiitiko ichi. Saka regai tione kuti nyoka iyi inobuda zvakaita sei. Pari zvino haisati yawanikwa. Madzibaba Elias wachiri kuita basa. Ndo zviri kuitika kunoku kudora zuva ranhasi kuChisamba. Abaje njaturi kutsvaga vana vachihondi. Pane mamwe mashoko amungakwanise kutipa here nechiitiko chanhasi? Mashoko aripo. Nezuro manheru tiri pachechi apo. Aripo mudharo umweni akabatwapo ipapo. Ichibva bvunzwa kuti wandiwinga here? Zikazi aiwa bantu ndoda kuzvirapisawo. Kazi aiwa wandiwinga iwewe. Zikazi aiwa ndoda kuzvirapisawo. Saka paipa zikazi mudhara ni mushonga akaromba uyu. Mudhara uvharamba. Kazi mudhara uyu chekutanga ataura kuti pane akaromba ari pana ngabvi pari mushonga wake. Hapana tazotangosumudza tese kwasuluza kwakuerengwa one tichenda one side. Vatasvika pane mudhara iye. Mudhara iye kubva bvunzwa. Kazi mudhara adosumuka zikazi agara pasi. Kubva bvunza mudhara uya. Mudhara uya kubva aramba kuti handina kuromba. Kubva mwaiwa mvura. Kubva abudirwa neshai. Kubva amburuka pasi. Kazi musiseche tione mudhara akaromba uyu. Kubva asisechwa mudhara uya. Mudhara uya abudisa chitumwa chakasungwa chinereza mbiri netsono. Vatachipisa chitumwa chacho. Vatapisa mapepa amweni anga ari muhomwe make vataenda kuzvipisa. Mudhara chatori pano. Makusenti atitonayoku. Asi aimburumbuka achiti amuioni banyoka iyi. Mukomana wakasimba maningi iwe. Amuioni banyoka iyi. Mungakwanise kutitsanangudzirawo chiitiko ichi semuridzi vemusha kuti zvafamba sei kuti vanhu vese vange vari panapa? Chiitiko chiri panapa ndisokateerera. Ndakati zvinotobvawo mumashopusi. Kusvika chikufikizambara. Then vanhu vazhinji kuisawo pamusha panapa vanga vari vakuzambara. So ndakatomoti hai handiswa kuti handisa kuenda.
saka pane bhuru wangu unozitaunda mutasa unogara pamusoro apo ndokataura angadini ngatienda kuchechi. So takasiyana rodhi namadzibaba ari tonditeera indakagurisirana apa pane rodhi yekugurisira. Then ndichisvika ikoko ndichiona namadzibaba achiti chikara chiri pamumba pangu apa achiti kuti nhasi kana kuti murare besei pamumba ipapa. Nhau iri panapa nyoka iya yateera yauya ida kuruma mwana wako first born yako. Vati ndazoona yadini yaruma iwewe. Ndo zvikauko ndakaita chi then iri kupisa ndkwete akadzokera kati nhasi motoita chi zvepano. But nyoka iyi sekutaura kwaari kuita wari kuti pakashaika pakabva shaika munin'ina wangu panapa last week ndomirei zvakaita. So kufa kurwara kwaakaita akarwara kwenguva shoma shoma because yazi nyoka iyika zveinoita hazi inoti ikasvika kumuonera ndozvaita kuti munin'ina wako waiti waibva zviitira tsvina. And ndozvaitoita everyday taingogeza tsvina yake panapa svika adini ashaike. Nekuti ndo chimiro chacho chenyoka iyi mamirire yakaita. Asi wanga kuti pane mukono nehazi nyoka idzimbiri. Saka apa dziri kubatwa dzese here kana kuti pari kubatwa imwe chete? Iwo wati muzora nhasi yokwanisa kubata 1 asi imwe yacho ndinozoibata. Aiwa tinotenda. Saka imimi muri panapawo pane here chiratidzo chamaionawo chimwe chekuratidza kuti pane nyoka iri kuuya ichitambira panapa? Inini ndaingozviratidzwa muhope because takangoti chiwiga uye mfana manheru acho nyoka iyi ndakangoti ndikutaura munin'ina wangu inotedzana ikati no ona mfana hope dzandidini ndarota ndaona paguva remufana pakatenderedzwa chi nyoka. Yakati pakatenderedzwa nyoka but nyoka ichi ihombe. Wana musatungamirire kumberi muri kuenda kuti wana panasha pamunoziwa. Tsika sadza vana vayo ziya pekutsika. Sadza usatokotsika hako pa. Wanapinda anaye. Mvura baba. Mvura. Chere mvura mwana. Basi. Ndapota angu pamagwera apa musatopotsa.
Bepanga uyaitoni. Toenda baba. Pamela unotarisa pavana usatika. All right. Yo ndo barisa ngobuza. Yo mabuza ngikuyiwa bana. Sopinda. Wana babodare. Tema sopa muito boa, mas. Ah, eu sei na sopa. Da space. Não sei na sopa. Kana kutikura. Lonzo ready susuka. Sije pasaite rufu andizo. Pasaite chi. Ndido nditoito kuti mupungwawo futhi. Nitike kuti kwawo. Ande mazwa. Ipo papa ai panini zvakaitike ngakuti rufu ipo pa. Asi zvemangwana. Right, tauda kumbopfugama wana baba menuti munenge makamira kupi tilombopfugama. Kuti muruze mafoto ngetingonamata isusu.
Heavy stay. Heavy your shot. Hold your low. Radio. Online aku kau punya one.
Ngatindare rimwe chete tinzwisisane. Ndinozviziva kuti mwana kufara nekuti varoi kana usina kufara uri muroi. Kuna mai vatakaona nezuro chaiye vaitaurisa taurai tinzwe pamadhumbe ndiri kuuya. Handisi kudzora tsvimbo. Ndine zvandiri kuda pamadhumbe. Ndiri kupai mazuva mashoma. Muchaungana zvakare pamadhumbe ipapo. Inda nzina baba. Ndonyoka yakauraya mwana. Saka ndanzina tenzi. Muridzi wayo hararame. Ndo chiitiko chaitika zuva ranhasi apo takundopendera mwedzi wa April. Paitika chiitiko chinoshamisa zvikuru apo madzibaba Eliasi wabata nyoka hombe. Nyoka yabatwa namadzibaba Eliasi haisi nyoka yekuti inyoka yekutamba nayo. Pane vamwe wasina kuwana mukana wekuwana nyoka iyi ichibatwa. Ndo nyoka iri kuburitswa musagi umo. Mukainyatsa kuitarisa nyoka iyi munonyatsa kuona kuti inyoka hombe isinganzi inyoka inogara mumba. Chashamisa veruzhinji pachiitiko ichi ndechekuti mukatarisa nyoka iyi ine chuma chiri mumutsipa umo. Pamuri kuona pakahokwa pane tsvimbo apo pari kuratidza icho ichuma chine red pamwe chete ne-white. Saka nyoka iyi inonyatsa ratidza kuti inyoka isiri yemusango asi kuti inyoka yechivanhu. Chiitiko ichi chakatyamadza veruzhinji kuti hatisati takamboona chiitiko chakadai munzvimbo ino. Asi veruzhinji hawapa rumbidzo pamwe chete nekutenda madzibaba Eliasi. Wamwe venge vachipupura vachitaura kuti nyoka iyi taisosangana nayo kumagadheni. Vamwe vakataura kuti nyoka iyi yairara nevakadzi vevanhu munharaunda imomo. Zvino madzibaba Eliasi wataura vakati handisi kuzokanda mapfumo pasi kubatsira mhuri yeZimbabwe. Tenge tichitaura namadzibaba Eliasi isu wetityachi MTV tisina divi ratakarerekera. Madzibaba Eliasi wataura vakati ani nani zvake anoda kubatsirwa neni akasununguka kuti anga achindibata pambozhanhare dzavatipa ivo dzinodainzirwa dzichiti idzo 0775497881. Ndinodzokorora zvakare 0775497881. Madzibaba Eliasi wataura vakati akasununguka zvake kuti achida kubatsirwa neni ndinomubatsira. Zuva ranhasi randifadza munhu waMwari. Taona nyoka, taiona chokwadi. Nyoka ine zvuma apa zveredhi newaiti. Taiona live kuno kudora kwachisamba. Kwete zvekunyepa ba. Taiona. Pane vamwe vaitaura vachiti zvazodai zvikadai hakuna nyoka. Muri kuti kudii kwavari nhasi? Vanhu ivavo ndiri kutonzwa kuvanyarira vachishora munhu waMwari. Musashore munhu waMwari. Nhasi vachati kudii, tinotenda nezvaitwa, nyoka taiona. Nyoka iyi ndakasangana nayo ndadzika gadhi. Ndanda kuvhara gadhi. Ndakuvhara gadhi ndakabata basket ndatore mukoro. Saka ndakavhara gadhi ndakafuratira kudai ndikuvhara gadhi. Ndakandozwa kuti kunga kukuya mhepo kunga kukuya mvura. Pandakacheuka kudai pandaona nyoka ikasimudza musoro iri kuya pandandiri pagedhi. Saka ndakashoti ndotiza ndakashaya simba rekutiza. Ndatsaukira pandamira pasaidi. Nyoka yakandopinda nepagedhi regadhi ndayapinda mukati. Asi maiona nyoka yacho ndiyo ekiseke. Ndikachena apo ndikatosvika ndakataura vanhu pavo kuti nyoka yandasangana nayo kubva ipasi ndatsika gadhi. Ndosvika paane foni. Ndikati vanhu pavo kuti nyoka yandasangana nayo ine white apo. Nyoka yandasangana nayo ndatsanangurira.